Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Mkomanashi, can you please post for me but pasina ID yangu. Inini nyaya yangu ndingangoti yakatanga apo pandainge ndichiri ne15 years. Asi kubva ndichiri mudiki ndaingogara ndichingorota gogo vangu. Ndaiti ndikatanga kurota gogo ndaivaona kuhope kwangu vakabata plate inenge iri hombe, asi plate yacho yavanenge vakabata yainge isiri plate yeplastic kana kuti plate yesimbi, yainge yakaita kunge mbiya. So Mkomanashi, pose pandairota gogo vangu vakabata plate yavo iyoyo, ndaibva ndanzi nagogo ndinge ndichienda pavanenge vari nditore izvo zvinenge zviri mundiro ndinge ndichidya, kana kuti zvinenge zviri mumbiya imomo yavainge vakabata kuhope kwangu. Ndaizoti kana ndatarisa mumbiya muya ndaibva ndaona kuti munenge makazara imwe nyama inenge yakaita mbishi. Ivo gogo vaibva vati ndinge ndichidya nyama iyoyo inenge iri mbishi. Ndaiwanzokuti musi wandinenge ndarota ndichidya nyama iyoyo inenge iri mbishi, mangwana acho ndaizomuka but ndichinhuhwa mumukanwa. Zuva raisvika pakupera ndichingonzwa kunhuhwa kwenyama yakaora mudumbu mangu. Ndakazoti ndava ne15 years ndaiva neumwe mukomana uyo watainge tichidzidza naye pachikoro ipapo pandaidzidza. So paiva zvekare neumwe mwana waheadmaster uyo ainge achindida, asi mukomana uyu chandainge ndakamurambira inhau yekuti aiva munhu aiva neutsinye, ndokusaka ndakamuramba. Saka ndakati ndichidanana zvangu nemukomana wangu, pane umwe musi paakazosangana neni ndiine mukomana wangu ndokubva azondibata chibharo, mwana iyeye waheadmaster. Zvakaitika ndezvekuti inini nemukomana wangu taiti kana tava kubva kuchikoro taiwanzokuenda kunogara mune kamwe kakomo tichiita hedu nyaya sevanhu vainge vachingodanana. Ndinofunga kuti musi iwoyo mwana uyu waheadmaster paakazondibata chibharo vakagara vatotitevera vari kumashure kwedu. Kubva zvatakabuda mugedhi rechikoro vanenge vaingofamba zvishoma nezvishoma vachingonditevera inini nemukomana wangu. Zvakaitika ndezvekuti inini nemukomana wangu takazongokaruka tatokombwa nemwana iyeye waheadmaster, but ainge asiri ega, aiva aine dzimwe shamwari dzake dzainge dziri 4. Ndokubva dzatanga kurova mukomana wangu. Iye mwana waheadmaster ndokubva atanga kundidhonza achienda neni kuseri kwekamwe kagwenzi. Ndokubva ati kwandiri, uri hure, ndiri kuda kuti unge uchindipa zvawanga uchipa mukomana uyu nekuda kwekuti uri hure remunhu. Ndokubva atanga kutondibata chibharo nechisimba. Asi mukomana iyeye akati apedza kundibata chibharo ndo paakabva aona kuti ndainge ndatozara ropa everywhere. Akabva ati sorry, ndanga ndichifungidzira kuti uri hure une zvaunopota uchiita nemukomana uyu muchikomo chino. Ndokubva andisiya mugomo imomo. Uya mukomana wangu vainge vamukuvadza zvakanyanya. Ndakazoti ndava kuburuka muchikomo ichocho ndokubva ndangosangana nesheti yake, but yainge yakazara ropa, asi iye handina kumuona kuti ainge adzika sei muchikomo ichocho. Pandakaona kuti ndainge ndatokanganisika, ndakabva ndangotevera kumba kuya kwaigara headmaster ndichitevera mwana wavo. Ende ndakati ndataura zvose zvandainge ndaitwa nemwana wavo. Zvekare uniform yangu yainge yakazara ropa, asi ndakati ndichirondedzera zvose zvandainge ndaitwa nemwana waheadmaster. Mukomana uya akabva atanga kuramba achiti iye ainge asingazivi zvandainge ndichitaura. Ndikabva ndadzingwa pamba paya naheadmaster vaya. Pandakasvika kumba, gogo vainge vatotambura nekunditsvaka, asi ivo gogo ndakabva ndavaudza zvose nekuvarakidza zvose zvainge zvaitika pandiri. Chikoro Mukomanashi ndakabva ndangosiyira munzira nekuda kwekuti ndakazobatira pamuviri pemukomana uya wekundibata chibharo. Handizivi kuti sei zvakaitika saizvozvo kuti kungobatwa chibharo nekubva ndatoita nhumbu, asi nhumbu iya yakazobva. Iniwo handizivi kuti kubva kwenhumbu iyi
kuti kwaiva kuri kuda kwaMwari here kana kuti ivo gogo vangu pane zvavainge vakaita pandiri. Asi chandinorangarira ndechekuti ndakangorota gogo vangu umwe musi nevamwe vakadzi. Gogo vangu nevamwe vakadzi ivavo vainge vari kumakuva, asi vaita kunge vainge vachifukunura mutumbi waheadmaster. Zvinhu zvakandinetsa nekuda kwekuti ndaiziva kuti headmaster ivavo vainge vachiri vapenyu, asi kuhope ndakaona gogo nevamwe vakadzi vachifukunura mutumbi waheadmaster vaya. Vakati vapedza kufukunura guva raheadmaster vaya ndokubva vatanga kudya mutumbi waheadmaster vari kumakuva ikoko. Ndakati ndarota hope idzodzo dzainge dzichityisa. Pakangopera about 2 days tikabva tatonzwa shoko rerufu tichiudzwa kuti headmaster vaya vainge vakangotemwa nemusoro ndokubva vatofa. Wiki racho rinotevera mushure mekunge headmaster vaya vabva mukuvigwa, inini mimba yangu yakabva yatongobva. Ipapo payakabva mimba yangu yainge yava ne2 months. Ndakazokura zvangu ndokubva ndazowanikwa, asi mukomanashi dambudziko rangu nhau randiri kusangana naro nderekuti munzvimbo macho mandinenge ndagara, like kana ndikaenda kunogara kune imwe nzvimbo kana kushanya, ndinoti musi wacho wandinenge ndangosvika munharaunda umo mandinenge ndisati ndamborara kana kugara, kungosvika chete ndinobva ndatorota ndichimhoreswa nevakadzi vanenge vachirakidza kuti ivo varoyi vemunzvimbo imomo mandinenge ndava kugara kana kuti kushanya. Nguva zhinji mukomanashi ndiri munhu wekuti kana ndikangoshanya chete, kungava kuri kuenda kune imwe nzvimbo ndichifambira zvimwe zvinhu, handikwanise kurara zuva rekutanga nekuda kwekuti ndinongorara ndichingoshanyirwa nevanhu vakasiyana-siyana kuhope kwangu. Ndinenge ndichiita kunge vanhu vari kuuya kuzondikwazisa. Vanhu vacho vanenge vachiuya kuzondikwazisa vemunharaunda imomo mandinenge ndaenda kunoshanya kana kufambirawo zvimwe zvandinenge ndichifambira, vanenge vachiuya kuzondikwazisa, asi inini ndinenge ndisingavazivi. Zvazvinozoita ndezvekuti sometimes ndinokwanisa kuzoti ndava kufamba munharaunda umo mandinenge ndatanga kugara, ndinokwanisa kuzosangana nevanhu avo vanenge vakambouya kuzondikwazisa kuhope kwangu. Pane pamwe pandakambonogara pane imwe imba, takati taenda kunogara pamba ipapo ndakabva ndatanga kurota vamwe amai vainge vachiti, wakadiko nhai mwanangu, mangwana ndichakurakidza vamwe vedu tikwanise kukugamuchira mune zvakanaka. Asi amai ava vacho vandakarota vaitova amai vepanext door. Asi chakandinetsa ndechekuti inini nemurume wangu takatoita zvekutotama huri usiku. Saka seni zvangu handina kana wandainge ndamboona usiku ihwohwo. Kunyangwe landlord ndainge ndisingatombovazivi, kunyangwe mamwe maloja epamba ipapo patainge taenda kunogara nemurume wangu ndainge ndisati ndatombovaziva because takatama huri usiku. Zvakaitika ndezvekuti murume wangu ndiye ainge atsvaka imba iyoyo ndokubva abhadhara, akazongouya kuzonditora somewhere around 4 p.m. tichitanga kurongedza zvose nekutsvaka motikari yekuti tinge tichitama apo patainge tichigara tichienda uko kwandakazorota amai vepanext door. Takazotosvika ikoko it was somewhere around 9 p.m. tichitanga kurongedza zvinhu mumba imomo matainge tava kugara. Asi amai ivavo vepanext door ndakati ndichingonorara so ndokubva ndatanga kuvarota sezvavainge vari. Mangwana acho makuseni ndingangoti ndiye munhu wekutanga akauya kuzondinokera padhoo rangu mushure mekunge murume wangu abuda aenda kubasa. Ende ndakati ndichizarura dhoo ndichibuda panze ndakabva ndaona kuti munhu uya wandainge ndakarota ndiye ainge ari munhu zvekare ainge akamira padhoo rangu sezvaainge akaita exactly muhope dzangu. Ivo vakabva vangoti, wakadii zvako mwanangu, ndangouyawo pano kuti ndinge ndichizokumhoresa. Mukomanashi kana ari semurume wangu anorara most of the times na 8 p.m. Yes, munhu zvake anenge akaneta. Hongu ndinozvitenda kuti murume wangu paanodzoka achibva kubasa munhu anenge akaneta, but nguva dzake ndidzodzo anorara na 8 p.m. Ende dambudziko randakaona pamurume wangu nderekuti kana iye akagara arara ndini ndinozotomumutsa, kana ndikasamumutsa iye murume wangu haamuki.
haashanduki, haaiti sei, haambomuki achienda kunorasa mvura sezvinoita vanhu. Anenge akangoita kunge munhu anenge akafa. Inini sometimes ndini ndinozotoita zvekumuzungunutsa ndava kutya kuti maybe munhu anokwanisa kufira kuhope. Saka handichazivi kuti zvose izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwangu hwandiri kurarama handisi munhu ari kushandiswa here. Ndine zvimwe zvandinototya kuti ndinge ndichikuudzai mukomanashi. Ndinotya kuti kana ndikaramba ndichingokuudzai zvose zvinoitika kwandiri, murume wangu anokwanisa kuzosangana nenyaya iyi, kana kuti anokwanisa kuzobatanidza nyaya iyi akanyumwa kuti apa munhu ari kutaura anenge mudzimai wangu. Ndokusaka ndanyanya kutaura history yangu, nekuda kwekuti iyi history yangu yandakuudzai itori secret yekuti murume wangu haatomboizivi. Handina kana kumbogara ndamuudza zvose zvandakasangana nazvo kubva ndichikura. Izvezvi mukomanashi, ndine kamwe kamwana kangu kamusikana. Dambudziko riri kuitika pamwana uyu nderekuti unokwanisa kungomuka obva waona kuti mwana anenge asimo mumba, ende pose pandinomuka pane imwe feeling kana kuti voice rinoita kunge rinondiudza kuti enda unotarira mwana. Cause isusu tinogara 2 rooms, saka inini nemurume wangu tinenge takarara mubedroom, then vana vedu ndo vanorara mumba umu matinoshandisa sekitchen zvese nedining. Saka nguva zhinji ndinongorota kana kungonzwa izwi rinenge richiita kunge rinenge richindizevezera richindiudza kuti enda unotarisa kuti mwana arimo mumba here. Nguva zhinji ndinokwanisa kumuka ka4 kana kuti ka5 usiku humwe ndichingoenda kunotarisa kuti mwana avete here mumba. Ende nguva zhinji pandinomuka kana izwi iroro randizevezera, kana ndikazonopinda umo mumba munorara vana, ndinowanzokuona kuti mwana wangu uyu musikana anenge asimo mumba, madhoo ose anenge akakiyiwa, asi handizivi kuti mwana uyu anobuda nepai. Mazuva ekutanga zvinhu izvi pazvakatanga kuitika, ndainge ndichingofungidzira kuti sezvo tiri vanhu vekuti tinongorara makiyi ari padhoo, maybe ndo zvainge zvichikonzeresa kuti mwana angokiyinura dhoo obva abuda. But mwana uyu wandiri kutaura nezvake mukomanashi achiri mwana mudiki zvekuti padhoo pacho haatombosvikiri kuti ange achizvikiyinurira. But ndakabva ndambobvisa makiyi ndichifungidzira kuti maybe mwana uyu ane nzira dzaanoshandisa kuti ange achivhura dhoo iroro. Ndikabva ndatanga kurara nemakiyi iwawo mubedroom. But dambudziko iroro mukomanashi rakaramba richingoenderera mberi, ende murume wangu handina kana kumbogara ndamuudza kuti ndo zvandiri kusangana nazvo. Mwana uyu ari kubuda panze usiku, ende handizivi kuti anenge achibuda nepai, handizivi kuti why ndakangozvikipawo as a secret. Ende iye murume wangu, dambudziko ndiroro rekuti kunyange zvikaita sei murume wangu haamuki. Pose apo pandinomuka 4 or 5 times usiku humwe, murume wangu hapana kana chaanombonzwa, anenge akangoita kunge danda. Ndinokwanisa kutobuda panze ndonotora mwana wangu ndodzoka ndobva ndaradzika mwana, murume wangu pasina kana chaanenge ambonzwa. Ndokusaka ndisina kana kumbogara ndamuzivisa kuti izvi ndo zviri kuitika pamwana. Mukomanashi, zvimwe zvacho regai hangu ndinyarare. Murume wangu zvose izvi hapana kana chaanoziva, asi ndine nguva yekuti ndinongomuka ndobva ndabuda panze. Nguva zhinji pandinobuda panze ndinongoona mwana wangu anenge achitotamba hake ari panze ipapo. Sometimes kana ukazotarisa nguva unotoona kuti dzinenge dziri kuma 2 am mwana anenge akagara panze achitamba ari ega. Ende ndinoti paya pandinonomutora tichidzokera mumba, inini bvudzi rangu rinotomira. Ende mwana wangu uyu anenge achitorakidza kuti haatombotyi zvachose. Mukomanashi, zvose izvi zviri kuitika murume wangu haazvizivi. Ndiri kutsvakawo munhu anogona kurapirawo kana painewo zvakaitwa pandiri, ndikwanisewo kuvawo munhu akanaka asingazokuvadzi vamwe mukurarama. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mukomanashi, inini handisi kuda kuti ndinge ndichizokuvadzawo vamwe mukurarama. Ndakavatumidzira message ndikati, vahanzvadzi, manga muchirevei pamati hamudi kuzokuvadza vamwe vanhu mukurarama?
vakati zvimwe zvacho hazvitauriki mukomanashi. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makasimba here mukomanashi? Nyaya yangu yakanangana neupenyu hwekumba uko kwandinoberekerwa. Vabereki vese vapenyu ende tiri vana 5. Inini ndini ndega mukomana, tese takura. Asi chatinoti chedu hapana. Hanzvadzi dzangu dzose vanhu vanotoonekera, asi musha hapana kana akatombopinda. Zvinhu zvakaoma, hapana chakanaka chinooneka muupenyu hwedu. Vabereki havatomborina kana hanya nekuti tiri kuchemberera pamba. Chazoita kuti ndinge ndichinyora kwamuri, ndakahwawo nyaya yaamai vaya vainge vachiti vanoita zveurana, vachiti vakabatsirwawo nedambudziko ravo ravainge vasangana naro. Ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindibatsirawo nekuti upenyu hwacho hwasvika pakurwadza. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naHaidi. Please ngatitaurei naye Haidi mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.